Ladies and gentlemen, nyaya yanetsa, nyaya yaprofeti Emmanuel Makandiwa, challenging maprofita echokwadi nenhema, n'anga dzechokwadi nedzenhema. Hanzi huyai, anenge agona kuona zviri muhomwe mangu, ndiri kumupa iye $1 million kana paine anenge agona kuona zviri muhomwe mangu. Inini ndine maprofita nana madzibaba nen'anga dzandinoshanda nadzo. Inini madzibaba sekuru wandonyanya kushanda nawo madzibaba Samson. Even madzibaba Samson munodiki kwandiri yani. Aiwa obvious. Asi pamweya muri muhombe kwandiri. Ausikona kuti kushata kwakaita kushata kwakaita kuzvozvoedza zvegoti mukuru. Isusu takashata pamweya chete asi panyama zigomombe. Interview yacho ndaigara. Aiwa, no problem. Akudya. Madzibaba Samson muhombe kwandiri pamweya asi pamakore vadiki kwandiri. Zviri pavari zvavakagadzikwa nemidzimu, zvavakagadzikwa nemudzima nemusika vanhu pavari zvihombe. Madzibaba Samson muri wechokwadi kana muri wenhema? Aiwa, ndiro wechokwadi. Wamboona kupi munhu wenhema anotumira nyuchi, wamboona kuti nyuchi dzingangozumuka. Aiwa, isusu tisu vanhu vacho wechokwadi. Wechokwadi. Isusu tisu vanhu vacho. Paitoti wechokwadi pepa plus unoziva zvinonetsa manje kuti udetermine vanhu kuti ava ndowechokwadi ava ndowekunyepa. Anoziya izvozvo ndimusika vanhu. Kana yega Makandiwa akwanisa kunge achiziva izvozvo. Akwanisa kunge achiziva zvinhu izvozvo. Saka isusu tisu vanhu vacho wechokwadi isusu. Alright, makainzwa here pledge yakapiwa kana mukwanisa kuona zviri muhomwe mangu ndokupai $1 million. Takainzwa. Isusu mazvatoita manje ndezvekuti tikanzwa tunyaya hatingomhanye kuti tunyaya tongofunga kuti zvimwe vana vanenge vachingotambawo nenyika yevanhu. Kana munhu akaunganidza vanhu anotsvaka zvakawanda zvekutaura kuti hanzi haangotaurawo nyaya. Dzimwe nguva vanhu vanenge vashaya chekutaura. Votaurawo nyaya iyoyo but vanhu voitorawo serious. But anomukuziva kuti ndakutsvagai. The reason why ndakutsvagai is because muri vamwe vevanhu vandovimba navo kuti paziso remweya munenge munoona. But pana Makandiwa hamusi maita mutete. Aiwaka. Isu tisu ana sekuru ana Makandiwa guys. Isu nesaka tichidaidzwa kunzi chirembo kana kuti asekuru. Isu tisu ana sekuru ana Makandiwa isusu. Saka zvaanofanira kutoziya Makandiwa anofanira kuziya kuti nyangwe mwana akakura zvinenge kana akubva mumusha anotanga ati sekuru ndakumbobuda ndakuenda musango kunoshaya. Zvaitotaura zvaitozvitaura because of anenge atobvawo kumba ati ana sekuru ndakumbo. Chandakafarira ndechekuti ane dzimwe nyaya dzenyuzi dzakazinga achinatsotaura panyaya yake ndakati terere zvishomana ndakanyimbonzwa kuti uri kuti chii chaiko hunzii. Ndakafarira imwe nyaya yake yakataura zvakanaka yekuti vanhu vanofanira kutsaibatanidza zvakanaka kuti kune chinonzi rudo tikabatana zvinhu zvinogona kufamba zvakanaka. Handika ari pakuti ipapo tikabatana zvinhu zvinogona kufamba zvakanaka. Ndakamunzwa achiti inini pandaifamba nasekuru wangu sekuru aiti wakatambidzwa ukape mvura aitambidzani muzukuru. Saka isusu tisana sekuru wavo isusu tinokwanisa kuti tinotambidzwa kapu tozovaita sei tozovatambidza. Aiwa, ndinotenda nyaya iyoyo anenge kana makanatsoiteresa iripo nyaya iyoyo ende ndinofara chaizvo nemashoko api iyayo avakataura iyayo. Ndakainzwa nyaya iyoyo but handauziva kuti pamwe ndomuinterpreterwa inenge ichiitwa. But anyway, kuri kudiwa vanhu vachauya musi weSunday. Munenge muripo here? Sunday aiwa hasi tiripo. Tiripo ndozvatoda ka isusu manje izvozvo kuti tiita sei titi aiwa zvenai muranda ringu muhomwe hamuna chinhu mako tingaudzwa zvekuprofita zvikoko zvemachisi. Homwe zvikoko zvemachisi kazvino tikaudzwa zvekuprofita zvikoko zvemachisi. Isusu tichikwanisa kunhonga tsono murima. Isusu tinoprofita. Ana Makandiwa havaprofiti vana nzanani vanoita zvemapenda kwabata kuti mabhebheki nechichi havaprofita. Isusu tisoprofita baba. Isusu tisoprofita. Simba chairo chairo remweya riri kupi? Kumapentekostawo, kuchivanhu oro kuchipostori? Aiwa, kuya kuna simba kuya kumapentekosta kuna simba kuya mambo simba riri kuchikaranga mambo simba riri kuchivanhu mambo. Saka uchiona nyangwe mamwe maprofita hatizotaura nemazita vakawanda chaizvo vatinoziva kuti vazhinji vanenge vakabata vakaita sei vachiziva kuti zvinhu izvi vanotonotora simba vanotonotsvaga simba. Vazhinji vanonotsvaga simba hazitaura nemazita edu but vazhinji vanonotsvaga simba mun'anga
vanotsvaga simba muchivana, vanotsvaga simba muchikaranga, vozouya vakatemerwa nyora dzefishi dzimwe dzekuti akasumudza maoko vanhu vese vanoti wow dona kana sei. Zvinenge zvabva muchikaranga. Simba riri muchikaranga uru ndo mune simba rese. Simba riri muchikaranga. Ini ndoramba handife ndakakundwa kuprofita nemunhuwo zvake akaita zvinhu zvekuudzwa. Inini chikaranga changu ndakakura nacho. Ini handife ndakakundwa nemunhu akaudzwa kunzi uya tinamate kana kuti akanzwa uya kuno tinamate. Haiwa isu tisitoprofita mama. Isusu tisitoprofita. Kunoku ndokunobuda chiprofita. Inini ndinoda kutoisawo yangu yekuti kana tichinge tapedza tabva ukawa makandiwo ndikuisawo yangu inini yekuti kana kuine munhu anoti muZimbabwe muno ane simba rakawanda. Ane simba rakawanda. Inini handisi kumudaidza kuchechi kwangu, handisi kumudaidza mudare mangu. Tikuvadaidza kuti toda kuenda pajekerere pane vanhu panotounganidzwa ruzhinji rweZimbabwe. Inini ndichaita mashiripiti matatu. Shiripiti rekutanga randichaita inini ndichadaidza nyuchi dzichauya vanhu vese dzichamomotera vanhu vese vanenge varipo ipapo. Mumwe nemumwe anenge aine nyuchi yake yakakwanisa zvandaita ndichibuda ndomudana ndakadzibata ndichitaura nadzo nemazita. Ndizvo zvandichange ndichiita ipapo. Imwe neimwe mumwe nemumwe chete ndichamupa nyuchi yake vanhu vese vanenge vari imomo. Ndoita rimwe shiripiti ratichaita tichamisa kuti tichatuma gore roungana toudza gore kuti naya mvura. Taudza gore kuti naya mvura tichamisa futi gore iroro futi munhu wese ari anofanira kunayiwa tomisa gore vanhu vooma. Handitika. Ini handisada kuita shiripiti rezvikoko zvemachisi zvokunzi munhu anoisa plate anoisa spunu muhomwe kana kuti anoisa chikoko chemachisi kana kuti koinwe kuti anza kunoprofitai. Hachiprofitere ichocho. Mambo zvazvo ndo zvokuti tine takatogara totoda tichimwa tii. Dai zvaitokwanisa ka. Vaifanira kutigadzirira matebho echikafu chakanaka chekutofanira kunge tichidya chikafu chakaita sei chakanaka. Vadzima vanoda zvinhu zvakanaka nemhondoro. Isu ana sekuru wavo maudza ikoko kuti ana sekuru wenyu vanoda zvinhu zvakaita sei zvakanaka. Kana vakuuya gadzira zvinhu zvakanaka musiye kuita zvinhu zvekutamba. Muudza vana kuti ana sekuru achange vari pano muzuva resande. Saka munge muchiombera nani ana sekuru. Ana sekuru vanoda kuita vachiita sei vachiombererwa. Saka toda vana vakanatsoshonga zvakanaka takaisiwa plate yedu yechikafu. Chikafu chedu isusu chatinofarira isusu tofarira chikafu chinopenya penya, chikafu chakanaka zisingaite toita basa. Hainyaya diki diki. Maonero angu andiri kuona indi mari yake ichazotoita shoma because vanhu vese vachakuva vachiprofita. Mubvunzo wangu wekupedzisira ndeuyu. Imi muri muzukuru kana mwana waWimbo? Muzukuru kana mwana waWimbo. Aiwa, noti ini kuti makaberekwa direct. Ndikudawo kuti ndo munhu wamunorespekta pamweya. Aiwa, ini pamweya ndorespekta. Ini pamweya ndorespekta Mwari nevadzimu vangu chete. Handina munhu andorespekta. Saka Wimbo hamune naye? Aiwa, kana iwe zvinoreva here kuti ukandibata musoro iwewe ndiwo wato baba wangu? Makambobatwa musoro naWimbo? Isu kudaro inini ka? Kakanyanya ndandichiwo mudiki woka ipapo ndichakura. Ndiye akandibhabhatidza ndokuyanjezvita. Saka chipo chiri pamuri makachipiwa naWimbo? Chipo chaipa ndiri handachipiwa nemunhu ndakashinda. Chipo chiri pandiri chipo chandakapiwa naMwari kwete kuti naWimbo. Saka Wimbo makamutarisa chii pamweya? Wimbo ndakamutarisa kwandiri. Wimbo ndakamutarisa inini kwandiri. Munhu wakangondidzidzisa kuti kunamata unotanga sei uchinamata. Saka mudzidzisi kwamuri? Mudzidzisi kwandiri handina. Ticha venyu? Zvangofanira nekuti inzwa. Even kana alright ngatiendei nhasi munhu anodhiraivha ndege pilot wendege akatodzidziswawo naticha wegrade 1. Saka ticha wegrade 1 katingatika ndiuyu wake. Inini kuna naWimbo waiwa izvozvo mamira andaita zvino zvino naWimbo. Ini ndiri gombwe kai. Kuna naWimbo waiwa mamira andaita ndaazi sekuru rawo. Zvinhu zvechipo. Yandika tisingataura zveeji nezvemashoko kana chii. Inini ndiri sekuru rawo. Ndiri gombwe rawo. Saka inini handina munhu andonzi ndoti inini handina spiritual father. Inini handina zvemaspiritual father. Handina spiritual father. I don't know spiritual father. Inini pandiri ndini inini. Pandiri ndo panotangira inini ndo panoperera inini. Simba rangu rinopera pandiri rinotangira pandiri. Ndakutyai. Ko Miracle munomona sei? Miracle ndongomuonawo semwana akakurawo akaona kunge zvechechi zvinogona kubatsira vanhu akaendawo kuchechi akasvikawo kuchechiwo akatangawo kuita sei akatangawo kunamatawo akawanirawo nyashawo naMwari. Muprofiti here kana kuti? Miracle aiwa munhu anongobatsirawo vanhu ndakamutarisani. Vanhu vanobatsira vanhu vandoziva inside nana madzibaba oro ndana sekuru.
vanobatsira vanhu ndana madzibaba vanhu ndana sekuru kwana profita vanoita nezvei ana profita unoprofita vanhu profita vanhu kuti chii kuti id number yako 2244 aiwa kani inini ndakatarisawo ana profeti ngatingotanga kuna ana profeti vibhetenjo kuna na makandiwa kuna na profeti magaya kuna na yomira kopo anditika ndovanhu vandowanza kungotaura vari foiwa vandowanza kungoonaona vachinge vachinzi ndo maprofeti ende nino ndongoona vachitawo zvinhu zviri nani anditika ehe inini kwandiri inini eze inini kwete vamwe vanhu vese wedha vanhu vachatadza kuzvibhilivha kana kuti vachazvibhilivha inini kwandiri havasi maprofita angu ini maprofita enyu ndanani inini inini munhu wandinoimba naye chete panhau dzesimba ndoimba namusika wanhu mwari baba wechipiri ndinoimba naamai vangu vakandibereka ndizvona wechitatu ndinoimba nesimba remandiri chinoita inini zita rangu rekuberekwa ndinzi samusoni kai samusoni wacho manje akanga ari samusoni wacho samusoni ari mandiri nhasi ndiye wandinoimba naye zvekare samson manje zvakanyengerwa nadheri aiwa asiri samusoni wandiri kutaura asitara samusoni akanyengerwa nadheri hakuna munhu asingatadzi ukatonzwa munhu anoti ukanzwa munhu andoti handambobvira ndatadza anenge achitonyepa hakuna munhu asingatadzi asingatadzi izvo zviriko hatingavoti samusoni anga asina simba nekuti akanyengerwa nadhere aiwa inini ngonditorai sezvandiri tofanira kuziva ndechengo simba riri pandiri rinotangira pandiri chikwira pana pamuri saka inini ndine simba izvozvo muzimbabwe muno mukukunda vanhu vese alright taakuvhara interview yedu zvamakapfeka izvi imi muri sekuru but makapfeka zvinhu zvechichawa akudza zvinhu zvechichawa ndiani ndoziva ndozvechichawa aiwa dambudziko renyu vanhu ndo dambudziko renyu ndopandogara ndichikutsurai vanhu everyday iyi heti inonzi ma iyi sheti inonzi ho iyi twimbo inonzi med nonzi med mahomed kwenini zigo sati dambudziko ndakazozviita mazuva apfuura ayaya ndina sparks ndakamza sparks siya zvavo kuda dodhirira simba rachiremba ivo akazenga akushaya maiki yegemu ndo zvandichakuita nhasi chatobva panapa wakushaya bhutsi imwe chete kuti ainaku aiwa nhau iripo ndeyekuti zvinhu zvandakapfeka izvi ikauchi yangu isusu tonzi ana stole ana sekuru wangu inini akanga ari machawa ana sekuru wangu wakabuda nepa south africa apa kudharadhara hazvimamuzvizive zvinhu isusu takangozviudzwawo kubva tichiita se tichikura saka ndiri munhu anonyanya kutedzera culture chiri munhu wechivanhu changu zvakanyanya ndochikoshesa ndochikoshesa singaiti chivanhu changu zvakanyanya mbonzo yopedzera maneja wayamone tsvimbo iyi tsvimbo iwazikonota yakafanana nauyo newachi ine zvainoreva pamwe tsvimbo iyi kana kuti ingori yesmats tsvimbo ine zvainoreva pamwe iri glazi rangu iyo ndichifamba murodhi pakaita munhu akaipa ane pfungwa dzakaipa ndozviona ipo mukatouya nedare remusha wenyu ndokwanisa kutokudzai kuti munhu ari kuroyai ndinhingi ipapa ndo pachange pachibuda futi nhau dzamagaya dzamakandiwa sorry nhau dzamakandiwa ndo dzange dzibuda apa zvinhu zvimhomwe make zvinhu zvichibuda apa ndindichiratidza vanhu vese mai ndisingazvioni ndega handi vamwe vese vanoda kumupurori indechitaura ina hazoda kumupurori ndoda kutaridza vanhu vese kutarisa zvinhu zvake zvikubuda apa kana asina chinhu anenge achingooneka asina chinhu mumwe ipapo. Ladies and gentlemen, tanga tinawo madzibaba Samson. Manumbers awo ndawamba pa screen for anyone anenge achida kuvabata. Madzibaba Samson tashana nawo kwenguva yakati rebei. Even though vari mudiki pandiri pamakore, asi mimi handirerutse chipo. Nekuti pane imwe nguva Jesu angatori mudiki kune vaprista nemachii. Chipo chiri pavari. Ndo chandoremekedza. Mashoko enyu ekupedzisira. Mashoko angu ekupedzisira anongoti ruzhinji rweZimbabwe ngatitambe ine simba rakapiwa vanhu nemusiki. Edha isusu ngatisangewo tichinge tichirerutsa zvipo zvatakapiwa munyika yedu yeRhodesia. Ndizvo nai nekusatestana masimba. Munyika meZimbabwe, vana veZimbabwe vakawanirwa nyasha zvisingaite. Vana veZimbabwe vane chipo. Saka ngatisateste chipo. Tichange tirimo. Mashoko angu ekupedzisira achati vamahanzani
anoziva nemakandiwa tichasangana muzuva resande tichange tisu tese zvinhu zvikafamba zvakanaka mukasazowanda. And with that, ladies and gentlemen, we are out. Kana paine maprofita mamwe echokwadi kana enhema ari kuti wada kupinda muchallenge, ini munongondiziva kuti ndinopinda nepakavharwa kwamakandiwa ndogona kuwanira mukana kuti mupinde mukandoswera mato ne1 million. Asi pa1 million yaye munozogonipawo 1000 anosotsvaga mari yakawanda hangu. It's just 0.001%. And with that, we are out.